kuti zvichagamuchirika here mhuri yeZimbabwe. Panoonekwa kunzi kuda kwashata gurisiko option avo yachizofambirwa manje panguva ine kuchionekwa naPatrick Chinamasa avo vachiva vachiclaima his appointment into ZANU-PF Central Committee. Panguva ine panoonekwa kunzi zviri kuitika panguva ino kuri kuonekwa VP Nkosazana Chiwenga ndo vakambobloka his co-option into the Central Committee. Sabina mashoko kubuda panguva ino is people are waiting kuona response ichaitiwa aiwa nevanhu vari unoresista kuda kwashata gwire ndiri subscribe like on the bell icon. Tivina BBC Zimbabwe mudanyira chiti the battle to succeed ED goes down to wire. Patrick Chinamasa claims Tagwiri's appointment to ZANU-PF Central Committee is irreversibly settled. Chinamasa insists Sakunda Holdings tycoon is already a member of the Central Committee. This comes after VP Nkosazana Chiwenga blocked Tagwiri's co-option into the ruling party's Central Committee. Ndo mashoko aripo pana pamhuri yeZimbabwe kuchionekwa kunzi aiwa amenoshapira mushere the ruling party ZANU-PF. Panguva ino kuchionekwa pana Patrick Chinamasa vachiuya vachiti aiwa angagara ari torimbo ende hapana chinomisa kuti apinde the most powerful and decision making board at the ruling party ZANU-PF. But panapa according to rumors panotendera nhau dzekufamba pasocial media zvichinzi this is the subsequent displacement yaVP Nkosazana Chiwenga noti kana kuda kwashita gure ava muCentral Committee kunenge kwatomosara masteps mashoma kuti aelevatewe to the presidency. Noda kuti social media panguva ino iri kufambisa marumors ekuti zvigananda panguva ino zvinoda kuplacea their representative kupresidency, zvinoita kuti vanoprotectiwa pane all sorts of businesses anenge vaida kuita vachiziva kuti hapana munhu anovajamukira kana kuvafaya. Mashoko ari kutendera panguva ino atoti mhuri yeZimbabwe noti kudii pamusoro pethis backlash iri kuitika the ruling party ZANU-PF. Ameno kuendawo kamvura icheka makumbo nakume section medu kuti mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.